Dino darimire motora rakapenyera wachene rakaita madenenga nekushinga muda mbuzo uripiko mweya tenzi wakashingisa Abrama wakapawisa Paulo wamupasima redena simba makapa Elijah harichipo yerenasi rakapenyesa Mozisi rapachopo rukuriro tenzi tondera nyikare mutipenyi titicha apotomu panyi moyo tidire nyime yawenyu kaita Enoki mubateru wakorangu nitawuri nanene mwikana njira yoshaikwa nivume indi fambene mwi Ngambo famineka nuturere kuvuvuta mirahuya kateiwa amekiwa nondiyata ese aya matamuto tenzi Fumaindi fambene mwi kuti mandi pazororo shepasisi nowanando nozofamba nekushinga notakura muchinjiko Akaradi Monezioni Tenzi Vumandi Famenemwi Tino fara kubatira Tenzi Tino Vuma Kumubatira Basa Iro Tenzi Anotipa Tino Itane Kutendeka Amato Mubatira Toye Namberi Tineru Faro Mubatira Pano Mumunda Wake Fara kuparaza soko teru dokone wanupasi Yesu alikupenya kwa Baba ano tipazi komborero mubatira toye namberi tineru faro mubatira pano mumunda wake nikufa watotelera tenzi tinofamba nekuperera topangiza wamwe kuna tenzi newanyanga tekugwayana toye namberi tineru faro
Manheru akanaka vana vaMwari. Muzuva ranhasi ndoda kuti ticherechedze our key text ichange iri Madzimambo okutanga chapter 18 verse 21. Asi sezvo murume asingafi netsvimbo imwe chete, ndichaibatanidza naExodus chapter 34 verses 12, 14 kusvikira kuna 16. Inoti iyo Madzimambo okutanga chapter 18 verse 21. Zvino Elia akaswedera kuvanhu vose akati, mucharamba muchifunga mifungo miviri kusvikira riniko? Kana Jehovha ari Mwari, muteverei; kana ari Bhaari, mumuteverei iye. Asi vanhu havana kupindura shoko rimwe. Exodus chapter 34 toitora pavhesi ya 12 kusvikira 16. Chenjera kuti urege kuita sungano navanhu vagere munyika iyo kwaunoenda, kuti zvirege kuva musungo kwauri. Asi unofanira kuputsanya aritari dzavo, nokuputsanya mabwe emifananidzo yavo, nokutema matanda avo avanonamata nawo, nokuti usapfugamira vamwe vaMwari, nokuti Jehovha ane zita rinonzi une godo ndiMwari une godo, kuti urege kuita sungano navanhu vagere munyika iyo. Zvino kana ivo vopata vachitevera vamwari vavo, vachibayira vamwari vavo, mumwe akudane kuti udye nyama yezvibayiro zvake, iwo ukatorera vanakomana vako vakunda vavo. Zvino kana vakunda vavo vopata vachitevera vamwari vavo, vapatise vanakomana vakowo vatevere vamwari vavo. Mwari aise chikomborero pakuverengwa kwezwi rake. Musoro wangu wenyaya manherano unoti uyo kuratidzira kwemandorokwati, a decisive showdown. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinotenda nerudo rwenyu nemutsa wenyu kuti tose taverengwa pakati pavapenyu. Ndiro shoko rinogona kutinatsa nokutiisa kukururama. Tibatsirei pariri, mudzimu unoera atitorere paudzamu neupamhi nokukwirira kwaro. Kana basa rapera toenda kumusha. NdiJesu Kristu tenzi wedu, amen. Musoro wedu wenyaya unotiyo kuratidzira kwemandorokwati, kana kuti a decisive showdown. Hama dzangu dzinodiwa, tiri pahondo huru kwazvo inonzi the great controversy. Hondo huru pakati pezvakanaka nezvakashata. Hondo huru pakati paKristu naMwari nevanomuteerera, achirwisana naSatani nengirozi dzakatadza nevasingateereri Mwari. Muhondo huri pakati paMwari naSatani, a playground yacho munhu. Hondo iyi inorwiwa mukati mendangariro. Ini ndinodalira hama dzangu kuti izvo tiri kurarama mazuva ekupedzisira. Ndinotenda vana vaMwari kuti Mwari ari mubishi rekunatsa sangano rake, rekunatsa vana vake, kuvagadzirira kurira kwehwamanda yokupedzisira. Ini ndinodalira vanhu vaMwari kuti isu tose Mwari ari kuita zvese zvaangaita kuti mazita evanomuda arambire ari mubhuku youpenyu. Saka Bhaibheri rinoisa pachena, rinotiro Israel ichibviswa kubva muIgipita, Mwari akataurira vese kuti vaifanira kungwarira kuti vasabatana nevanhu vemunyika yeKenani. Why? Nekuti maKenanites anga achiita zvakaipa pamberi paMwari. Anoti usazorodza mwanakomana wako, usazoyanana navo, nekuti kana ivo vopata vachapatisa nevanakomana vako. Mwari akayambira vana vake kuti vave separate. Mwari akayambira vana vake
kuti vave vanhu vakatsauka, rudzi rwakatsanangurika. Saka anovataurira kuti havafaniri kunge vaine vamwe vamwari kunze kwaMwari, nekuti Mwari uyu watinonamata ndiMwari ane godo, zita rake anonzi ane godo. Vaifanira kusatora tsika dzedzimwe ndudzi. Imhosva yekuti Mwari aizvitora kuti kupata, vanoti prostitution. Mwari atibatsire, yet Israel haana kuteerera Mwari. Israel became polluted as they were baptized into Jezebel's religion. Israel akabva ateerera Jezebel, mukunda waAtibhari. Uyu mukunda waAtibhari vainamata Bhari fair. Saka vanhu vese vakateedzera Jezebel, mukadzi waAhabi. Hama dzangu dzinodiwa, ndipo pakaita jealous raElijah. Akati Mwari, paita controversy pano, munofanira kuzikamwa. Hama dzangu dzinodiwa, a few that have preserved the righteousness of Jesus Christ are a majority unto God. Elijah anga ane jealousness daramani. Akati Mwari, ngakurege kunaya kusvikira ndazvitaura ini, nekuti hapachazikamwi Mwari chaiye. Akasika denga nenyika nemakungwa nematsime emvura, kana kuti Bhari ari fake, anodiwa navanhu vanorarama vari so emotionally attached kune zvinhu zvisiri Mwari. Mwari atibatsire vanhu vaMwari. Saka zvadaro munoziva nyaya kuti Elijah ataura Bhaibheri rakaisa pachena. Elijah akanga ari munhu sesu, akataura kuti kusanaya kwemakore 3 nechidimbu Mwari akamuteerera. Hapano 3.5 years dzapera, Elijah ndo paanodzoka, ari kufesana naAhabi kuti zvitaurirana. Saka Bhaibheri rati pavanga vari kutaurirana, ndipo pane nyaya yedu chaiyo, kurakidzira kwemandorokwati. Hama dzangu dzinodiwa, Satani maiziva here kuti haadi nguva yenyu yose. Satani anoda a chip of your time, then wava wake nekusingaperi. Satani haadi nguva yako yose, haana problem kukubvamburirana. He has no problem with sharing you. Yet Elijah anoti, mucharamba muine mifungo miviri kusvikira rini? Kana Mwari ari Mwari, munamatei. Kana Bhari ari Mwari, munamatei. Asi vanhu havana kupindura kana shoko rimwe. Nyaya inotaurwa vanhu vaMwari pamusoro pemuchinda ainzi Victor. Victor was a tycoon and a veteran in sin. Musi uyu, young people, let me warn you, kuenda kudisco kwakashata kudhara, na zvino kuchakashata. Mwari haadi. God does not condone such acts. Tererai. Victor was a champion and a tycoon muchivi. Saka anotaura shamwari dzake, nhasi ndiri kuda kukurakidzai chinonzi chimemba. Ndiri kupinda mudisco nevasikana vangu vaviri. Ndobva kukanzi uchazvifambisa sei? Kukanzi uchazviona. Saka Victor akaenda mudisco navasikana vake, hameno kuti anga akaronga sei, asi akatanga kupinda nokutanga, memba dzake dzaka dziri kumubhiga dzichimuroyera maoko. Ndobva ati tambe, akati, Ani, can I go and fetch you a drink? Musikana wake akati, with pleasure. Kwakaenda ibwando, kwakaenda tsuro. Ndobva andotora nguva ari ukoko, anga aendepi? Anga aenda kunde second girlfriend. Ndobva andotamba nayo, nokukangama kuti akanga ataurira first girlfriend kuti iko anga achinomutengera drink. Paakadzoka, ndobva adzi, where is it? Kanzi chii chacho? Kanzi drink karawati unonitengera. Musikana uyu anga ari smart. Ndobva aswededza Victor padhuze, ndobva amunhuhwidza, ndokunzwa kuti ainwa imwe perfume yomwe musikana
ndobva abudisa gogo yake yakanga ine tusimbi pasi nokutanga kurwa Victor nomusoro. Victor was reduced from a hero to a zero. Chiko chakamubatisa iperfume yainwa manero ano vana vamwari une munhu upi iperfume ipi yauinayo ndeyamwari here kana kuti ndeyasatani? Mwari atibatsire. Iwe ndiwo unoziva kuti unonhuhwira denga here kana kuti unonhuhwirira pamberi paMwari. Mukati mesabata unoimba nzira dzeZion, mukati mesvondo uri mwana wenyika full time, mukati mezuva raMwari you appear to be holy, yet 6 days you are a son or a daughter of the devil. May God have mercy. We are on a decisive showdown. Tiri pakurakidzira kwamandoro kwati nemunhu waunawo hama yangu uri kurakidzira kuti uri kurutirwe. Mwari atibatsire. Mucharamba muchimhanya pamifungo miviri kusvikira riniko? Kana Mwari ari Mwari munamatei, kana Bhaari ari Mwari munamatei. Never dare you limp between two opinions. How dare that you vacillate between two opinions? If God is God, worship him. If it is Baal, worship him. Mwari anotsvaka vanomunamata kuti vamunamate mumwe anomuchokwadi. Tarisai, cherechedzai vana vaMwari kuti Satani hana problem kuti unouya kuchechi. No, anosoka kuti vari pamabasa vanopuwa leave. Ukapuwa leave hazvireva kuti wadzingwa basa, zvinoreva kuti enda unozorora ugodzoka wane simba rakati wani. Terera munhu waMwari, hauna kupiwa here leave naSatani kana uri kushumira nezuva reSabata. Hauna kupiwa here leave newakaipa kungoti enda hako kuchechi asi 6 days unodzoka uriwo wakaipa. Satani anoda kubvamburirana vanhu naMwari. Satani anoclaim a certain portion of you though he never created you. Mwari atidetsere kuti isu tizvipire zvakazara mumaoko aMwari. Mwari oti ndiri Mwari ane godo. Mwari anoda kukontrola pfungwa dzedu, anoda kukontrola miviri yedu, anoda kukontrola mweya yedu. Zvese zvedu zvinofanira kupiwa kuna Mwari nokusingaperi. Kana tikasasarenda everything to the divine dictates, it means that we have shared our God, we have shared rather ourselves kuna Mwari nekuna Satani. Mwari atidetsere tisaita zvakadaro. Haugoni hama yangu kurarama uri panyanga mbiri dzamushoro uchitenderera pakati pemifungo miviri nokusingaperi. Like Elijah, ndinobvunza mubvunzo, mucharamba muine mifungo miviri kusvikira riniko? Kana Mwari ari Mwari munamatei, kana Bhaari ari Mwari munamatei. Kana ukaramba uchitenderera uine mifungo miviri, regerani kubatsire munhu waMwari. You will never fall into a perfect relationship with God. Haupinde mukama unobatika naMwari kana ukaramba uchitendera nemifungo miviri. Iwe hofu wakaona mbiri ya Mwari. Kana ukatendera nemifungo miviri, haufe iwe wakafarira chiKristu. You will never enjoy Christianity. Mwari atibatsire. Kana ukatenderera pamifungo miviri, you will never experience the infinite power and love of God. Kana ukatenderera une mifungo miviri, haufu wakafara kwazvo munyasha dzaMwari nerudo rwake. Iwewo ukaramba uine mifungo miviri, haufu wakafemerwa nemweya mutsvene. Saka Satani haavhunduki kuti wauya kuchechi, haavhunduki kuti waimba rwiyo, haavhunduki kuti waparidza. Anovhunduka kana woraramira Mwari. Mucharamba muine mifungo miviri kusvikira riniko? Muromo unoimba nzira dzeZion ndo muromo unotsvoda Rastafari. Muviri wakanzi itemberi yaMwari ndio unosvidiswa uchiita sekuti wawe nyika ino. Mucharamba muine mifungo miviri kusvikira rini? Kana Mwari ari Mwari munamatei, kana Bhaari ari Mwari munamatei.
vanhu havana kupindura kana shoko rimwe nekuda kwei, nekuti they were living between two opinions. Vakanga vari vendimi mbiri. Hama dzangu dzinodiwa, kana Mwari ari Mwari, ngatimutevere. Munguva ino yokupedzisira, Mwari anotsvaka vanomunamata kuti vamunamate mumwe anomuchokwadi. Munguva ino yokupedzisira, Satani anoda kukunyaradza. Satani anoda kuti usataura. Vanhu pavakanzi kana Mwari ari Mwari munamate, kana Bhaari ari Mwari munamate, vakanyarara. Communication vane skill kana principle yandisingafi ndakakangamwa inoti you cannot not communicate. Haugoniwe kusataura. Vashona vakanyepa pavaiti kunyarara, hakusi kutaura. Kunyarara kutaura. Saka last part of verse 21 yati asi vanhu havana kutaura kana shoko rimwe. Vana vaIsraeri vakanga vari vanhu vaMwari havana kutaura kana shoko rimwe. Hakuna akasimuka akati ini ndiri kurutivi rwaMwari. Nekuda kwei nhai vanhu vaMwari? Kwanga kwafamba guwa kuti Mwari waIsraeri wakafa. Kwanga kwafamba guwa kuti Mwari waIsraeri haana hanya. Kwanga kwafamba guwa kuti Mwari waIsraeri mutenda, he is weak. So hapana akagona kusimuka akati ndiri kurutivi rwaMwari. Kana tiri mukati mehondo huru yakakura zvakadai, iwe usingatauri kuti uri kwaMwari, uri kupangidza sekutaura kwakaita Israeri yekare, kuti zviro kwazvo uri kuti Mwari wakafa, zviro kwazvo uri kuti Mwari ane hanya, zviro kwazvo uri kuti Mwari mutenda. Vanhu vose vakaramba vakanyarara. Upenyu hwavo hwanga husina kuchena. They were limping between two lives, two opinions. They could not stand even for God. Hapana kana one akati ini ndiri kurutivi rwaMwari, sezvakaitwa nemaLevites apo Mozisi akataura. Hama dzangu dzinodiwa, vazhinji vedu vanogona kufunga kuti vava vakamirira miracle. Apa Elijah anga asati ava challenger kuti pave nemiracle. No. Paifanira kuti vanhu vati isu tiri kurutivi rwaMwari. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Yet vakaramba vakanyarara. Vaigonyarara seiko nhai vanhu vaMwari? Varivo vanhu vakaona mbiri yaMwari. Vaigonyarara seiko? Varivo vakaona zvishamiso zvakaitwa naMwari. Vaigonyarara seiko? Varivo vanhu vakadzikinurwa neruoko rune simba rwaShe Jehovha. Vaigonyarara seiko? Vakaona matenda achiitika, vakaona mvura yenayo ichiita ropa, kuGosheni kwavaigara kuine pure water. Vainyarara seiko nhai vanhu vaMwari? Matacha akashandira Egypt yese, asi kuGosheni kwakusina matacha. Vaigonyarara seiko nhai vanhu vaMwari? Ivo vakaona nhunzi dzakazara muEgypt, yeti kuGosheni kwanga kune rugare nerunyararo. Vainyarara sei? Ivo vakaona matangwe eIjipita achifa, ivo vavo vari vapenyu. Vaigonyarara sei nhai vanhu vaMwari? Iye Mwari akaita chishamiso kuvainaisira mana orienta, chikafu chinodyiwa navatumwa mudesert. Vainyarara sei Mwari akabudisa mvura padombo? Vainyarara sei? Iyo nhumbi dzavo hadzina kubvaruka mukati me40 years dzavaifamba. Vainyarara sei? Pandakaverenga nyaya ndakaona kuti ndo chimiro china vatendi vanhasi. Vazhinji vakanyaradzwa. Hakuna anoti ndanzwa kunakisisa Jesu anoponesa. Ogonyarara sei kuti mandisiya ndoga ndinoenda kunani? Mwari akuitira nyasha. Waifanira kufara kutaura kuti ndiri kurutivi rwaMwari. Mwari akuyambutsa makungwa matsvuku oupenyu, asi haugoni kumutenda. You are just limping between two opinions, vacillating between two opinions. Hauzive kuti waenda kunani. Mwari tiisai zvakadaro. Hauna kuita here vana 6
vese vari vasikana. Vanhu vakati azvara macheka nhembe, asi vese vakachata. Mwari ngaakudzwe nokusingaperi. Iwe ugoni kuva a true witness wenyasha dzaMwari yetakuitira zvikuru. Mwari wekudenga atibatsire. Saka Elijah kana uchiverenga nyaya, vanhu pavakaramba vakanyarara, Elijah Mwari akamubatsirawo. He was one against 450 prophets of Baal and 400 prophets of Ashar. Vaprofita vaBhaari 450 plus 400 vaprofita vematanda. Ava vaidya nokumwa patafura yani yaJezebel. Terera munhu waMwari. Hakuna akagona kuita saApostle Paul pana Romans 1 verse 16. Ini handine nyadzi pamusoro peevhangeri yaKristu, nekuti isimba rekuponesa kwazvo kwazvo. Ani nani anotenda kubva kumuJudha kusvikira kumugirikiwo, vose vakaramba vakanyarara. Terera munhu waMwari. Satani anoda number 1 kukusheya, kukukoverana, kuti kuna Mwari uriko, kwaari uriko. Kuna Mwari uriko, kumzimu naMashavi uriko. Kuna Mwari uriko, kune zvenyika uriko. Kuna Mwari uriko, kune entertainment dzisingafadzi Mwari uriko. Haikona kuwanikwa uchijamba pandimi mbiri. Kuda pachena sadriver wetractor hanzi bere rakasvika pamharadzano dzenzira, rikanzwa kuti uku kunonhuhwa mbudzi yakafa, uku kunonhuhwa hwai yakafa, rikatiroita sei, rikaedza kuenda uku, rikanakirwa nemweya wekumbudzi, rikaedza kuenda kumbudzi, ronakirwa nemweya wekuhwai, rakapedzisira razvidambura rega nekusaziva kokuenda. Mwari werugare ngaabatsire sangano rake. Saka Bhaibheri rinoti Elijah akazoti ngatiitei maguru maviri tipisire chipiriso, Mwari achapindura nemoto ndiye Mwari. Haleluya. Saka vakati hanzi ndo kana uchiverenga Bhaibheri rinototi vanhu vakati apa wataura zvakanaka pavhesi ya24. Vanhu vakati hawaita chi zvakanaka. Vanhu vese vakapindura vakati hawataura zvakanaka. Why vakapindura kuti wataura zvakanaka? Imhosva yekuti they were not going to be involved. Hondo yanga yapakati paElijah nani nevaprofita vaBhaari nevamatanda. Saka ivo, because they thought that they were exonerated, they thought that they were not in the issue, vanoti mataura zvakanaka tavakuokera. Nasi chechi yakazara nemaspectators, vanhu vanookera zvinhu zvichiitika, havasiri involved. God is not looking for spectators in the church. He is looking for full participants. Be one. Mariva zvakanaka. Mariva zvakanaka. Uri kuparticipate here basa raMwari? Kana kuti wakanyaradzwa? Satani anoita zvinhu zviviri, kukunyaradza kana kukubvamburirana naMwari. Handina chikonzero chekunyaradzwa naSatani. Handina chikonzero chekukangama zvandakaitirwa naMwari. Saka hanzi kwakanzi imwi makawanda vaprofita vaBhaari, makawanda chose, chitangaini. Vakatanga vakaisa aritari yavo, vakachitanga kuzvicheka-cheka, vakati Bhaari tumira moto wako, Bhaari tumira moto wako. Hapana moto wakauya, hapana moto wakauya. Vanhu vaMwari, hapana moto wakauya. They became so emotional. Tiri kutaura post-modern era, vanhu vari so sentimentalistic. Vanhu vanonamata nema-feelings kudarika reasoning. Yeti Mwari anoti come let us reason together. Mu-post-modern era munoshanda emotionalism kudarika cognitive thinking. Mwari tidetserei. Hanzi Elijah teased them. Akati maybe Mwari wenyu akarara. Praise God. Handina mati Mwari akarara.
handinamati Mwari anofamba rwendo. Jehovha wangu mupenyu, zuro nanhasi anogara akadaro nekusingaperi. Saka Elijah akavaseka akati, itai. Hanzi vakaenderera mberi vakazvicheka. You don't appease God through human means. Haufadzi Mwari nezvawaita, unofadza Mwari nezvaitwa naKristu mauri. Mwari atibatsire vanhu vamwari. Vazvicheka ropa rikabuda, asi hapana moto wakabva kudenga. Why? Pane kurakidzira kwemandorokwati. Zvaifanira kuzikama kuti Mwari ndiani kana kuti Bhaari ndiani. Hanzi masikati, pachipiriso chemasikati, Bhaibheri rinotiro Elijah akati, now it's my turn. Hallelujah. Ndobva Elijah ati yangu ayani, yangu. Haana kutanga nekuisa chipiriso, akatanga neku restore the old altar. Give me old time religion. It's good enough for me. Hama dzangu dzinodiwa, kunyangwe tiri mudzimba dzedu. Chinodiwa hakusi kutanga kuisa chipiriso. Chinodiwa kurivaiva nokuita restore the old altar. Vanhu kwaiva kuuya kuchechi, asi uri mufananidzo vazhinji vavo simba vasina. Kumba hakuna matwi, hakushewi Bhaibheri, hakuitwe munamatwa nemhuri. Hama yangu, I want to charge you in Jesus' name. May you kindly restore that old altar. Give me that old time religion. It's good enough for me. Kana yanga iri good enough for Paul and Silas. It is good enough even for you. Mwari atibatsire vanhu vamwari. Saka agadzira altar yekudhara yakavakwa namatombo 12 aimirira the 12 tribes of Israel. Hanzi adaro anoti cherai gomba, cherai trench yakadzika, vanochera. Anoti rangu burungari uye. Ndokubva aisa nyama pamusoro akati, haiwa hazvina kukwana, hazvipereri ipapo. Torai mvura mudire. Vakatora mvura vakadira. Kanzi dirai futi, vakatora vakadira. Iwoti iwe nemibvunzo yako, yaibvepi mvura iko kune drought ye 3.5 years? Yaitorwa muna Mediterranean Sea. Saka Mount Carmel is just by the Mediterranean Sea. Ndokwaibva mvura. Ndokubva vadira. Bhaibheri rangu rinoti vakadira imwe pamusoro penyama, vakadira kusvikira yava kuyerera. Elijah anonamata munamato, anoti Mwari waAbraham, Isaac naIsrael, nokuti Jacob akatendeuka, ndi Mwari wavanhu vanofanira kupinduka. Ndinzwei nhasi, munosindinzwa kuti zvizikamwe kuti imwe muri ani, muri Mwari. Hanzi moto asati apedza munamato, moto akabva kudenga ukapisa chipiriso. Haleluya! Ukapisa chipiriso, ukapisa matombo, ukapisa nedust. Hanzi vanhu vose vakawira pasi vakati, zvirokwazvo Jehovha ndiye Mwari, zvirokwazvo Jehovha ndiye Mwari, zvirokwazvo Jehovha ndiye Mwari. Pakurakidzira kwamandorokwati zvinofanira kuzikama kuti Jehovha ndiani, ndiye Mwari. Hama dzangu dzinodiwa, hanzi vanhu vose they fell prostrate and vakadeidzera Jehovha ndiye Mwari. Kusara kwavaprofita vaBhaari vakanga vachimwati kwaJezebheri, vakatarira tii yaJezebheri, vakatarira Mwari wokudenga, vakati hatipinduki. Nometa paparidzwa zvekuti vhangeri rinopfutidza moto mumba mako, kana uri wokurashwa, nekuti sarudzo yako ikodzero yako. Vakati isa hatitendi kuna Mwari. That's why Elijah akavatora vese akadzika navo muKidron Valley. Vari 850 vakaurawa nekuti vakaramba nyasha dzaMwari dzakarakidzwa pachena. Tiri kurakidzira vanhu vaMwari. Satani anga akutaurira kuti iwewe hauponi. Satani anga akutaurira kuti iwewe uri wokurashwa. Asi waifanira kusimuka neni manherano
Woti zviro kwazvo Jehovha ndiye Mwari. Zviro kwazvo Yahweh Elohim Adonai is God. Mazita Mwari. Zviro kwazvo Jehovha Mwari ndiye Mwari. Is God real in your life? How are you displaying your Christianity and spirituality among a crooked generation? Mwari tibatsirei titaridze kunyika Jehovha ndiye Mwari. Mafambiro angu mu great controversy anofanira kutaridza kuti uyu munhu imbeu yokudenga. Kapfekero kangu kanofanira kutaridza kuti uyu munhu anoenda ezulini. Kadyiro kangu kanofanira kurakidza kuti ini ndiri wakaenda kudenga. Hama yangu inodiwa, kana karariro kako unofanira kurara zvekuti kana wamanda ikarira unomuka uchienda. Mwari atibatsirei in this decisive showdown. Mwari anotsvaka vanomunamata kuti vamunamate mumweya nomuchokwadi. Tiri pakurakidzira hama, tiri pakurakidzira hama vakaropafadzwa vanoti I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Zvinhu zvakaoma vanhu vaMwari. Ndatirakidzirei tiri kurutivi runokunda. Hakusikaenda kuchechi kunoratidza kuti uri wechechi. Kararamiro, your faithfulness to Judas the needy to the poor will guarantee life eternal kana wamanda ichirira. Mwari wekudenga ngatibatsire saElijah nhasi. Kunyangwe Satani akakunyaradza, simuka uti Jehovha ndiye Mwari. Simuka uti I have a more current testimony about what God has done for me. Mwari akandiitira zvikuru. How can I keep quiet? Vangani vakanyaradzwa naSatani. Vangani ko vakabvamburirana naSatani. Kuchechi uriko, kunyika uriko. Musada zvenyika kana kuva maparticipants azo. Because zvinourayisa. Namata Mwari mwenu muchokwadi. Buda pachena kuti uri wokuponeswa. Budawo pachena kuti uri wokurashwa. Mwari haana nhomba navanhu. But tiri pakurakidzira kukuru. Nai mai, marakidzira sei muimba yenyu? Muchituka muprista wemba yenyu kunge asiri iye murume wamakada. Muri kurakidzira seiko? Neuniform here, moyo usiri pana Mwari. Muri kurakidzira neiko? Nekuonererwa nevana vakushanda here, kunge makaita vari vega. Nai baba, waita sei kubva waratidza upenzi hwako kunyangwe pavana vako? Havachakusii, hapana munamato wamanheru nokuti uri kuchifeve. Uri kurakidzira but nenzira isiriyo. Waita sei kuendesa mwana wechifeve kuboarding wako ari paday school? Waita seiko nai munhu waMwari kusaziva zvokuita panguva yakafanira? My dear sister, how dare kuti iwe unorakidzira uri kurutivi rwaSatani. Munhu wose achiverenga geography yomuviri wako wakashama, uchifamba under the gaze of fashion. Jesus is wounded even mumba meshamwari dzake. Waita sei nehanzvadzi yangu kurakidzira kundorohwa kusingadiwi naMwari, kuti iwo farira zvino semwa naMwari? Waita sei nehanzvadzi? My dear brother, is that the form of evangelism that God has announced? Kuti unaenda kunzeo wozoisa muchechi? No, God does not condone that. Mwari haadi zvakadaro. Unofanira kuparidza shoko. Vanouya hauna unzi go and propose kuti vave madisciples aJesu. Hama yangu inodiwa, pakuratidzira vaMwari vanoonekwa, nevakaipa vanoonekwa, but munamato wangu manerano ndeyekuti tese tirakidzire tiri kurutivi runokunda. Kana chiri chishuwo chako nechido chako, sumudza ruoko rwako apo ndinonamata newe. Baba vedu vari kudenga, chokwadi tiri pahondo huru kwazvo pakati pezvakanaka nezvakashata. Tibatsireiwo tirakidzire tiri kurutivi rwenyu. Nguva zhinji Satani akatibvamburirana, pamwe pacho hatina mwoyo wokumira kuti tiisu tiri vana venyu. Tinokunamatai mweno muchokwadi. Tibetserei, mutipe simba rekurambira panyasha dzenyu. Pamwe pacho Mwari wangu hatina kuita zvataifanira kuita,
kunyange zvikomborero zvizhinji makazviwisira pamusoro pedu, asi tinenge vanhu vasina chavakaitirwa. Tibetsereiwo tisabvamburira mwana Satani, tibetsereiwo tisanyaradzwa. Vanhu vazhinji vakanyaradzwa, haana kana input kana yaanoisa mukati mesangano, kana chaanoita chinorakidza kuti Mwari mukuru. Haiwa Jehovha, tiregererei tinzwire tsitsi apo tinorarama tichiona zviratidzo pazuva, pamwedzi, panyeredzi, dengenyeka kwenyika, dziondo, nzara, kumukirana, zvirwere zvisingarapiki. Tibatsireiwo tidecide tiri kurutivi rwedu. Kana woda kuti ndife, ndingafira kwaari, nokuti hakuna rimwe zita rinopfuura raJesu Kristu, zita rinopfuura vekudenga nepasi. Tibetserei tiinveste mamuri nekugona kudecide for our eternity. Muzita raJesu ari tenzi wedu. Amen.